Zimbabweans, you have seen corruption on the rise in our country. This video is going to explain or to expose Emmerson and his people how they've accelerated corruption here. So I want you to listen very carefully and understand what we are talking about. Warfare yewashandi is very important. Saka ukabata mushandi wako zvakanaka ukampa mari yake on time. Ukaona mushandi aita 2-3 months asina kukuvunza kuti pay iripo usina kumbhadhara, something wrong. It means pane paari kuponera on the farm, not anywhere else. Saka let's not contribute to the failure of our production kumapras just because uruda kuomera kana kuti uruda unatso manager uriwe hauzvigoni ukatrusta one ukavakira dzimba dzekugara dzakanaka ukavapawo ration, the rest pane shop per farm where washandi would go and buy nechikwereti chavanozobhadhira month end. Monday come Monday, ifanira kuti washandi wako warelaxa, rejuvenated, they are ready to work and raring to go. Saka wedu kubata mushandi zvakanaka, zvinhu zvakanakisa zvikuru, utano hunokosha. Mamwe mafarms isu tandisina hedu clinic, but mama farms ane clinic yekuti it's a walking distance for everybody else. Munhu akosora muchisima fodya, munhu akosora muchikohwa chibage, mupe nguva yekuenda kuchipatara. Unoti wozoenda mangwana because basa rakawanda. Because iyeye mushandi kufa kwake it's -1, wakunza mumwe wari kutraina. 2 kamudisappoint akutoenda pamwe kunotsvaga rimwe basa, it means you have been training for other farmers, right? Saka make sure that you retain your staff. Retain your staff so that munoramba muchita muchishanda muri mese motoita ushamwari, ukama uripo kuitira kuti chii zvinhu zvinatsofamba. Trust iyo inokosha. Saka tiri kuti isusu wedu wenyaya yeutano chinhu chinokosha wanhu. Several times I've asked, you are giving teachers peanuts. How do you expect them to survive, come to work, wear clothes, eat, pay transport? You are giving police officers peanuts. How do you expect them to survive? The same applies to the soldiers, the same applies to the nurses. Shona inoti mbudzi inosungirira inodya payakasungirirwa. Ndosaka uchiona kuti mishonga inoshota muzvipatara. Because when things like this happen, vanonyora maprescription nemakubva kusupplies chaiko kusvika kumadhokotera vanenge varimo muscheme yacho. The same to the police. Vanoenda paroadblock. Kubva kuna boss ari muoffice anenge achitozviziva kuti paroad vakomana vaenda kunotora mari havana kuenda kunoenforce mutemo. The same applies to the police who are supposed to arrest criminals. Havana mari dzekubhadhira marentals, havana mari dzekuendesa vana kuchikoro. Vanoita sei? They will simply make sure that they benefit from where they are.